Ndamira pamberi pedare ramambo zvese zvandinotaura ndezvechokwadi. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari adibatsiro wangu. Pamusoro changamidzi, pamusoro idare ramambo Mutasa. Inini muna 2020 ndinonzi kuda kwaMwari matongo kana kuti jereki ndakarohwa kwamatongo. Inini muna 2022 ndakaona mukwasha wangu achisvika, asi anosvikira pamba pangu akasvikira kwakanzela Mukana. Ndobva ndadaidzwa kwakanzela Mukana, ndobva ndaenda. Ndakasvika ariko achiti sekuru kanzela Mukana achitaura achiti izvo ndakudaidzai mai matongo nababa matongo nenyaya yemwana wenyu asiri ane dambudziko rembere. Saka mukwasha wenyu wauya achiti ngatone vana baba vari namai vari kuramba kuti tifambire mwana. Saka inini wauya nekuno kuti ndivabatsiridzei. Wauya nekuno kuti ndikubatsiridzei kuti mufambire pamwepo muite chinhu chimwe chete. Zvakadaro vakabatsiridza sekuru, asi nekuona kuti ndobva ndatovaudza sekuru kuti sekumukana mukwasha uyu mukwasha wangu nenyaya yake ukadai auya kumba, but handicharambi nekuti muri munhu mukuru. Saka chiregai tiite zvavari kuda zvacho. Ndobva parongwa zuva rekuti tiendai munofamba sokuti mukwasha angati chero kanhasi kana mangwana kana izvozvi tinotoenda. Zvanga zviri zvefosi zvine nharo dzakanyanya mukati. Zvakatondinetsa ndikafunga kuti kumwe kuda mwanasikana wangu ari kurwara kana kuti handichatozwisisi. Ndakabvuma nababa. Deti roro ndakandaudza kuti handina kana mari, tinorarama nekurima ende chaiva chirimo, kwakusina kana chekutengesa. Takatsvaga mari yatakatsvaga inge ingori $27 yange isingakwani kana kuita chinhu. Mukwasha wakabva wafonazve kuna kanzela Mukana zvikanzi chiuyai muchiende nemukwasha. Mukwasha wenyu ati chiuyai tiende. Inini kuona ushoma hwemari yandanga tinayo yange isingakwani kuti titi tiri kunofamba tese mai nababa tichikwira mabhazi. Ndobva ndavati baba imimi chiendai sezvo mari iri shoma inogona kukwana munhu wanyu kuzofamba kuenda nekudzoka. Waenda wasvika paudhimura pawakafonerwa nakanzela Mukana. Kanzela Mukana naafona wakavati izvo imimi kana muri kwanzi mukwasha wenyu ati kana muri kuuya musina mai dzokerai. Saka baba wakabva wadzokera. Pena ndakutasira kuti ndichifone kuti mafamba zvakanaka masvika iri nokuti vaida unorara kumba kwemukorore mutauni kukata macost etransport. Saka baba wakatodaira vadzoka vabhadhiki vakati ndiri kusvika pamba maimai. Vakataura chiti mukwasha wati kwanzi kana mama vasipo hapana kwatinoenda, mama ngavatouye mari yavo ndinayo. Ndikati ko handiti kana kuri kufambira mwana zvinenge zviri zvokuti kana paine zvataurwa zvemumushane ndizviziva here. Handidana mukaenda pakazonzi pakuda mai ndiripo. Zvakanaka tisarambe. Takamukira futi ndobva tafamba netsoka kubva kumba kuenda kuodhimura kuti tikate zvemacost. Tobva takwira mota tonovabata padanga mvura 10 padanga mvura ndizvozvo. Ndobva taenda kuya nokuti tobva taenda kuya kun'anga kwavanga vati hanzi toda kuenda hanzi kuti mani vakatanga mbuti uchipika vati kuti mani. Taenda takasvika ipapo bva takwira motika iyai nawo baba wake mukwasha nemukunda wangu. Ndobva taenda kuti mani. Tasvika kuti mani tadzika pamachongwe paya. Indasikakuzivi takavatawa kutanga kusvikapo. Tasvika pamachongwe paya mukwasha wakati chimirai pane pendoda umboenda. Ndikati aiwa tingadai tabvunza vanhu vari kungofamba kuti panewo here patingabatsirwa. Zvanzi aiwa mirai panapa. Hatina kuita nharo. Ndakabva ndati kuna baba aiwa tisaite nharo nokuti isusu mamiriro yakaita nyaya iyi tiri kunga isusu tisu tiri kukonzeresa maonero ayo ndiri kuzviita. Saka tisaite nharo. Takasara takamira zveshura. Ndobva aenda maminitsi anogona kukwana 10-15 minutes ndobva adzoka. Iye shingi muchemo akabva adzoka. Zvanzi orai chiuyai tiende. Ndobva tasvika pane imwe shop vatapinda yanga yatoriyo n'anga iyoyo vaingotaura pane zvayakataura kuti nana matsamba. Takafambiswa n'anga 5 regai ndichidimbureke nokuti pakareba ipapo. Pandafambiswa n'anga 5 pan'anga 5 idzi hapana kana chinhu 1 chandakambonzi iwewe mai mune mhosva yakati, asi mune imwe n'anga yakatosvika ikati mai maurirei nawo dambudziko renyu raingova rako iwewe nemukadzi wako ndiwe taigona kugadzirira. Ndobva yatsanangura magadziriro aiwaida kuti dai waita. Saka ndabva ndamubvunza kuti mukwasha ungadai uine mari here? Kana wanga usinako ndaigona kukupa mari yako ndadini
ndasvikaomba ndambosenza tatsvaga mari akati mari yenyu mimi ngaishanda zvazviri zvekutonga inini ndini mwana wake asi ndakaramba ndakaora zvangu ndobva tafamba takaswera tichifamba svika n'anga dzakwana dziya 5 ndobva tazokumbira baba wake ndiye akazokumbira kuti inini ndaneta ndauda kuzorora ndobva tarara pamba peimwe n'anga iko kushimani ikoko tamuka makuseni kwashangu akati toda kuenda pan'anga iye takatanga kusvika nokuti n'anga kuya kwakanga tichimbosara ipana ndiri kudzoka ndokun'anga kwaida kuti titange zvekudzoka ndobva taenda ndobva tasvika paya pane n'anga iye handichataura nemazita kuti pamwe hazvizobvumiri asi takasvika pan'anga iyo nemazita adzo ese ndodziziya tasvika ipapo n'anga iye akati zvo ndikatokudhairektai kune mumwe anogara pamusoro apa ndakudhairektai kana monoonerwa nekuti nini handina matsamba ini ndobva ndatomboti musenezuro rai takavati kana dai maiva musina matsamba isusu hatisi kuita zvehondoba toda kuti titobatsirwe kuti zvinhu zvitinakire saka munofanirwa kungotaura iyo nezuro yacho yakaramba apa akabva ngotaura futi same statement ndobva taenda kune imwe n'anga yacho iyona yekumusoro kwayakatirakidza iyo iyi padaya patakatangira kusvika tichisvika ndobva tasvika ikoyo ndobva ataura zvaakataura achibva atsanangura zvaakatsanangura pamusoro pababa wake Shingu atsanangura maitirwe zvakazoitwa nezvakazobatwa pamwiri pababa wavo wakagumbuka wese baba nemwana ndobva watanga kupopota bva wapopotera n'anga iyi n'anga iyi yabva yati ndagumbuka chinoshanda chiri pandiri hachidi kushanda ndakagumbuka saka inini ndakugadzira inonzi back to send munharo yenechake ndikati bva abvunza kuti makasununguka here kugadzira back to send ndikati inini zvakandinakira nokuti kana ndiri ndinofanirwa kufa kana iri back to send ai kuti handingazvari mwana wekutamudzisa ndobva yagadzirwa back to send ndobva yaitwa zvikanzi ndapedza nemi ndobva tabuda baba wake Mushingi uyu akati izvoni mangwana ndoda kuenda kubasa saka ndakuda kudzoka inino ndatonetawo because ndakangobuda ndakangodai zvandakaita ndisina kana tauro kana sipo zvazvingori zverafu zvisina kana respect yekuti awa ndiambuya mai vemukadzi wangu kana kuti umwewo munhu anofema sai saka pakataurawo baba wake ine chemwe ndakatoti zvaita neniwo ndaneta tobva tatokwira mabhazi patadzoka tasvika paswimming pool nyaya yakabva yachinja mamutare nyaya yakabva yachinja isusu zvataurwa uku isusu tata kuti pane zvimwe zvanga zvataurwa pane imweni n'anga ndo zvatata kuti tichidzoke kumba totsvaga mari tozotora mukwasha wangu nemwana wangu kuti tidzoke nawo kuya vaende kunobatsirwa asi vakabva atanga kuti mochinoudza mhuri yese kuti mochinoudza mhuri yese kuti pane mhepo yanzi pane mwana wenyu tikati tinoudza mhuri yese kuti pane chashata patatotanga kutadza kuwirirana ipapo patangoparadzana isi pataenda umo tiri munguva yekuti regai titsvage mari tidzoke kune imwe n'anga yanga yambotaura zvinenge zvine musoro ndopa takaona samoni yakwaishemukana nayasvika ndobva taenda kwaishemukana bva asvika achitaura mukati medare iye muchemo zvikanzi izvo naye ndiri kusungisa ambuya wangu nekuti ambuya wangu wakarerwa kwambuya wavo mbuya wavo anonzi mbuya Jereke saka mbuya wavo wanga wakaisirwa mweya wekuti asaroorwe changa akaisirwa chinhu chekuti asaroorwe saka chinhu ichocho ndochaakabvisa akaisa pane muzukuru wavo uyu kureva inini saka mwana wangu nyaya yandadzoka nayo panapa ndeyekuti aiwa imi ona iyi nyaya yemadzokera papa ndiyaimepa nyaya madzapo mwana musikana mutuka iti mutuka ini kuti maendaozendi newofe yangu ndikutadza kubata mwana inini nekuda kwenyu saka nyaya yandadzoka panapa ndeyekuti wakandisvibisa zita rangu vachibatana nabavini apa Julius akataura ega mudare rino kuti ndini ndandichifamba nemwana vabereki vacho vakagara vakangoti vava ende muzvidimbu zvenyaya ndisikarebesi pavaitouya kumba ndiri uchiti ndovapindawo nyaya pavakatokwira vamunini ndo nyaya iri pano mwana achisungisa udidi vanini vakati mune zvezvimwe zvinopruvha kuti ndo vaifamba nemwana vasati vataura mudare rino vakati nini mwana ndamutaura kuti kana akutaura mudare azosiye pembereko tikati pembereko pakaita sei patatosiya patatoshamiswa takatosara tichidiscuss kuti pobanini vari kuti kudii
mwana unotaura nemwana kuti asiye bembere kupapi. Ndobva ndavati kuti pamini zvanga zvakadii kuti kana kumachechi kwenyu kwamunoenda mukaonawo pamunonga maenda mondizwirawo kuti chii chiri kumboitika pamwana wanini wakadzana-dzana haana vakubuda pachena. Azosvika panapa ndikutaura zvidimbu zvinopruvha kuti ndiye angashama nemwana asati ataura pamberi penyu changamiro. Akasvika panapa inini handina munhu wandisina kudaidza weukama hwemurume, weukama hwekwangu kwandakazvarwa, kwakazvarwa mbuya wangu kwamkanana kwese ndakadaidza nokuti handina chandandiuziva pane zvise zvavanga vachitaura. Wakasvika pana mhaiyo wavo vakasara rumai pana akati wanazvo zvinhu awa murume we nemukadzi wane zvinhu. Saka mwana ipapo kubva ipapo ndakagumisira kuona mwana wangu pakauya mukosanjera kumba uri musi wa1 January 2024 ndivo vanogona kutaura nemwana, ndivo vanoita zvese nemwana. Inini handitauri nemwana, mwana wangu hatauri neni. Ndakati samai wekubereka urahwapisa regai ndimboise text mwana wangu zviri sei, upenyu huri sei. Ipapo ndaitorwara because ndanga ndastroka nehypertension BP yanga yakwirisa. Ndobva paida ndipindura kuti ndingaita right sei imi makandisira chiro. Ndakabva ndati izvi ndakutowangira kuzvibaya chege ndisiyane nazvo. And from there ndandakangomirira patakabuda chidimbu icho patakabuda mudare muno musi wapuwa kuzoya kupowa feedback yekubva kwankotsaje. Ndakati ndichitaura nemwana wati mwana handiti wapuruvirwa here kuti handinawo chandinacho kana chandinoziva. Mukwasha wangu akabva amhanya pakati paadai siyai tichauya kumba, siyai mudataure zvehasha zvokuti ndakachema. Chero vabereki wangu aripo vakachema, kunyangwe mai wangu mavamweni wangu vakachemawo. Situation iri kuita ndakatombotaudzana naye haana kumbopa respect. And from there vakazoya mukotsanjera kumba achiti akuya kuzobatsira mwana. Ndopa ndakagumisira kuona mwana, ndopa ndakagumisira kutaura nawo. Imwe proof kodhi yacho futi ndeyekuti pakadaidzwa tonderai shamu akauya panapa handizivi zvaangavingwawo kuna changamiro. Ndobva hamiswa nachangamiro kuti mirai ndinonyaya kunetsa. Tonderai shamu hamiswa panapa baba takadaidzwa asi inini musi wacho hana kuzokwanisa kuya. Kwakauya baba nababa mukuru namuchema nemukadzi wake sekutaurwa kuti ndo wanga aripo. Wakachinzi tionerewo nyaya iyi kuti yandinetsa yakamira sei. Tonderai shamu akati tete ava vanozvara asi chingori pavari basi vane mudzimu wemusha unoda kubuda pavari asi ndongonovagadzirira. Asi zvinhu tu zvakasiyana. Mudzimu wemusha utasi kuita mbereko asi mukomana ndiye akaremba ndinogona kumubhusta ndomushandira ndomubatsira vachitaura. Saka zvataurwa izvo baba vadzoka vachinditaurira handinyari kuzvitaura nokuti zvakataurwa nokuti ndozviri kushungurudzwa nazvo zvokuti mwana wangu aite mbereko asi handifuni kuti inini ndinenge azvarisawo mwana wangu. Saka zvadaro baba vakadzoka kumba wobva vandudza kuti ndo zvabuda munyaya. Pana chiremba anga aripo tonderai shamu ati zvakati nhamba dzake idzi. Saka takabva tatowirirana nababa ndikati kana pakatodai pekuti mukwasha wangu anogona kubatsirwa nemwana wangu achibatsirwa wari pamwepo, if they are willing to be helped, inini I am there. Ngatitengese mombe. Saka tiri mushishiye kuti toda kuti titengese mombe iya kuti kana tadaidza tonderai shamu uya atibatsire ngokuti mari yakachaja yanga iri shoma mari yanga less than $300. Tikatengesawo mombe inotipawo mari inosvikawo pa$300 tomudaidzawo uyo wotibatsirirawo vanawo. But ndakabva ndaona futi padi watosvika kumba namukotsanjera abatawo basa rake kumba akaita zvaakaita. Mwana wangu akapiwa zvishando zvake achiteketerawo achiti ndoda kuti munhu arundiita kuti nditambudzike ndishaye mbereko afi. Ndakamubata bendekete rake sezvi ndikati paidaiwe chimbomira zvauri kutaura vanhu vese varimo kudai ko zvauri kudaro iwewe munhu akabva afa asina kukombonora unoita sei zvazi ngafe. Ndataiwa zviri pasi pemwoyo wako ngafe. Kana ndirini handina kodzero yekuti ndirarame ndichikutambudza. Wakakontinya achiita wanga uri musi wa1 January ndobva pane pamaziviri recommendation yatakapana endayo kumadokta inini ndaona kuti zvinonetsa ndinoda pene chinetsa shingirirai muchema. Ndakatsvaga wangu mwana izvozvi ndinaye unoti neumwe mukadzi
zvakatibatsira kuti ndizive kuti ndinodini ndinozvara ndinotofara kuti vazive kuti kana vari kufunga kuti dambudziko riri kwandiri uye futi ndaida ndokwandaira makaenda here patakauya kudare takatsanangura kuti isusu kumadhokota takanga taneta navo ndofuka kana mukatera patakauya kudare paipa atina kubvunzwa kuti madhokota kuti kwaana dhokota takanga taita zvese tikanzi kudini dhokota ndokuti dambudziko rakasara rimuri mukadzi kuti mukadzi ndeurobva mimba handina kunzwa kuva dhokota asi patakagumira nadhokota isusu dhokota wakasvika kuti ndazvikoniwo ngokuti wakambozama kuti tombosunga kusunga kuti mukadzi azvitakura asvika pa 3 months tosunga zvese zvikaramba karwara kusvika wakabvisa handina kuonekwa nadhokota ndine dambudziko iri dai dhokota akatona dambudziko ndingatadza kuzvigadzira muziko rangu nhasi hayo haimo nyaya iyo yokuti nyaya iri kudare ndekupuma ndakapuma uroi wandisina akapuma india waituwa kuma uyu aibatsirana neuyu uyu aitaurawo zvake aitaurawo zvake okay asi panipa interest pandikuda pamakaenda ng'anga fai dzakabuti pang'anga yekutanga ndagai ndidziverenge 5 pang'anga yekutanga ndokuzotaura nemazita manje zvingarambidzwa pang'anga yekutanga murume iyeye haana ichaakataura kana kuti vakati hanzi handina tsamba ndokudhairektai kune imweni n'anga yechi2 tichipinda tagara pasi akabva ati izvoni imi nyaya yenyu idiki diki yakadai maurire nevabereki avo hawana kana chipomerwa munozovaripira nei ndinogona kushanda iwewe murume nemukadzi wako without vabereki pasina vabereki wako saka ndobva ataura zvaida kushandiswa zvacho ndobva ndaizobvunza uyu kuti une mari here isusu hatina mari kuti titenge zvodiwa zvacho mwana mubatsirwe ndobva ati hana mari shandisai mari yenyu mudare mung'anga imomo ndadaa zvakanaka uyu bva ati nhasi hatisi kubatsirwapo nhasi tiri pakufamba chete toda kufamba tibate chokwadi waine bhirife kuti ndiri muroi ndiri kuraya mwana kuti asabereka vataenda ipapa bva tabuda iye pechipiri apa wakabva atiti ndinogona iye ndiakabva abvunza kuti pane here pamwe patingakwanisa kuenda ndobva tanzi zvakanaka unogona kuenda pamberi abhatadhairi pamafambira ndobva taenda uyo akatasvika ipapa akati mabheki tatwamutari zvanzi mauya panapa ininiwo hangu inini ngondoda zvekunamatira wane musoro ingorwadza ane mudumbu izvi nyaya dzakakura ina handizvigoni pa asi uyu une dambudziko rembereko nhumbu dzinomboita dzichibva achitaura mwana wangu idambudziko rembereko orit ndobva ati une nyore dzaunadzo pane nyore iri apa hazi hainotsanwa kuti ndei ndobva asi orit pana mbuya vari pazasapa apa ndepechitatu pataurwezvo apa takuda kudirektwa neii n'anga ifuti papechi4 zvazi pane ambuya vari pazasapa ndo vanogona kupara nyora yandaone asi manje kana kuine mhuti handigoni pataenda pazasi paipa tasvika pana mbuya waya vanga kwasvika apa nzara yange yatotiruma ndobva vambuya waya waita zvavanoita zvavo mama amudima vachindoti kwechere zvinhu zvavaitsanangura vaitsanangura zvekwamuchemo havana mbobvira vabata kana zvinoti ini kana zvinoti matombo kana zvinoti mwanongo wakatozoti samuchemwa baba wato azoti handiyo nyaya yaitaurira bhusvasi mungadai mama ataura ndasepareta kana chitipai imwe mari tigadzise kuti tichionoti uyu ndobva wapiwa mari ini ndinga ndinere ichatondepa ndinere ndakazovapa mari kana ndi baba wakazobudisa mari ndobva wapo ndobva watanga utsanangura waitsanangura zvekwamuchemo havana mbotsanangura zvekwamatongo kana zvinoti inini ndobva mbuya waya wati nyora yemaziri munayo yacho inoda kuti ndizoipare mangwana kusina mhuti kuti mani kunoita mhuti mani saka munombomira kunze kwaedza saka tapiwa edu pekurara pasaka kunze bakwaedza kwaedza odaro pandirumirira isusu tauda uchidhileya kuti kunze kuna kwaedza zuva rikabuda zvataura mbuya mwana wechipapa chinguya akabva uya futi zvazi mamuka here ndasomuka kare kare nditoteerera kuti mamuka here toda kuti tichione kweni tidzoke paipaya panei patakabva pekutanga pane gomba rakasara ipapa
Ndati gomba rakasara papapo racho rondo pane gomba rakasara kubvira zuro. Ira uruziva vadi kuritaura. Zvazvisari zvekuchambuvirana bhataya. Paipa na mbuya wedu batatooneka. Pabataoneka batatobuda hapana chakashandwapo. Bataenda pane uya wekutanga weizone gomba rakasara poe. Ndo batakadzoka futi. Ndiye akazopana. Ndisina nguva ba ichienda pamusoro apa. Ndo bataenda pamusoro pacho padaitaura. Ndo pakazosvikwa pachitaurwa futi zvepamuchemwa yeno. Baba wake ndiye akabva hanzi tapinda mumba muyamwe. Takagara takati sezano wemwana wangu. Samatongo pa number 3. Mwana wangu pa number 4. Inini pa number 5. Nganga yakaita zvainoita ichigadzirisa zvinhu zvayo zvainoshandisa. Akatsanangura akati mukaona tsvimbo dzangu idzi. Mukaona apa inosvika ichimira kudai. Ndo pane dambudziko. Mukaona apa inosvika ichigara pasi kudai. Ndo pane guru racho. Iri rinenge riri mine. Ndo joinisa tsvimbo dzake imwe yacho ngakana mufananidzo wenyoka here ndo yaipfekedzerwa kudai. Ndo paibata saizvizvi pamusoro. Tsvimbo vakabva atanga achibva nekwapina sebaba wake uyu. Vayangodai bhayagara pasi. Vaisumudza futi bhayatangira kwandiri bhayapfuura. Ndo bhayasvika pane mwana wangu bhayamira bhayapfuura. Ndo bhayasvika pana muchemwa bhayada kumira bhayapfuura. Yakamira bichana bhayapfuura. Bhayasvika pana baba bhayapfuura. Bhayasvika pana baba wake bhayagara pasi. Ndo bhati ndichada kutaura nerurimi rwedimikiri. Panzi rwemadimikiri kana kuti chisana. Ko kana munhu achigara aine bvudzi rechembere yakafa kumusana zvinorewei. Takaramba takanyarara takatanga kungotarisana. Iye sezano wemwana wangu bvati zvinoreva kuti munhu wowo wakaromba, munhu wowo muroi. Ng'anga yakambotendera ndobva yazoti zvino baba magona mazvidairira beka panapa mauya ndimi mune bvudzi rachona iroro. Zvino munosoenda kwamunoenda risingabvi. Ino nhasi riri kusara pano. Chiuyai apa ndobva wasingabva uya. Zvanzi chikumurai hembe yenyu yekumusoro. Ndobva wakumura hembe yekumusoro. Panatomboti wanga wadii kurega zvawakubvisa hembe wete yekupidza kudai. Zvanzi munozoti pamwe zvanga zviri mumaoko. Ndobva wabvisa hembe yawo bhoisa. Ndandochitonyara hangu kuti ndingatarisa watarisa mwiri wawo here ngoti wanga wachida kuti tione tese. Ndati hapachina chekunyara. Wabva wabvisa hembe yawo bhoisa. Ndobva wati kubanga. Ndobva wapara warimanikidzawo nepanga bvarisa. Kabudzika kuti yanga iri mhepo yanga iri kunze here bhara kumbuka varitsika baramira. Saka zvaitwa izvozvizvi uyu nababa vake vakabva vatanga kupopotera ng'anga iyi. Akati izvozvo saka ndo zvinoita kuti here uya abare mwana. Ndo zvinoita here kuti uya abare mwana avakapopota. Ng'anga yakati ini ndagumba. Chinoshanda chiri pandiri achidi kugumba. Asi ndakugadzira inonzi back to send. Munhu warohwa nechake. Zveshuwa back to send wakaigadzira. Ndobva aipikicha kudaro. Vakati noti ndina ndiri kukono. Zvanzi tarisai muone kuti zvamuri kuona ndizvira. Ndobva ndatasangana ndizvo zvasitambidzane. Ndobva ndatamudza vaisikopo. Vatavabvise. Zvasaka ndakubaya. Ng'anga yayo yakabaya zvataiona kuti zveshuwa something is being happening apa ipapa nokuti waitopangidza kuti is a busy man right now. When doing these things aitopangidza kuti ari kutobaya. Dikicha kudai. Ndobva abaya. Abva azopedza akatoma minutes. Abva apedza gari. Dikita rachuru zvazi ndapedza. Chiendai. Chitorai nhamba dzangu. Ndobva wesa ndinotona akasave nhamba dzacho ndibva ndatora nhamba dzi. Ndiyati daidzirai nhamba. Ndibva ndasave. Hamena kuti vamwe vakasave nhamba dzabva ndaisa mufoni bva ndagara nadzo. Kana nhasi ndinadzo. Tabva tadzoka. Ndo zvinhu zvakabuda kung'anga dziyangani 5. Tochizouya pana mukotsanjera. Kotsanjera takambiwa ngedare rimwe pamanyarara. Taenda pamanyarara mukotsanjera. Watanga matara yake akatsanangura kuti paita dambudziko rembereko achitaura pane zvikwambo achitaura pane apa aimbotaura ari kungofamba. Tazopinda mudare ndipo akazogara pasi akuchinyatsa kuchiti sekuru marangwanda ake uya achibvunza. Ndobva achitaura kuti chii kotsanjera yabva achitaura kuti chii paita kuti mwana akabva ati pana Steve. Ndoda kuti muone kuti ndapinda mumusha menyu vanhu vokwamatombo. Pana Stephen akapenga. Pana Maria akaurayiwa. Pana mbuya vanzi iwewe ndimai wako iwewe. Wakaurayiwa mumusha umu anyeperwa kunzi muroi sezvamuri kuita mai ako.
ndobva wamuuraya. Saka mai vambuya ivavo waripo wakagara vari kubudikira pane mwana. Chechi 4 zvazi mune mweya wembobobo mumusha umu kwatara zvinhu 4. Zvazhinji wabva wachitsanangura kuti dambudziko rembere hanzi pane mhepo irimo mumushamo zvokuti chero vana baba wenyu kureva ava wakatozvarwawo irimo, wakatokura wakasiyawo zvakadaro. Haisi yemunhu, hapana unayo, inongoti payasvika inongogara. Vanenge wagonawo kuisunumidza yoenda. Saka ndobva wataura zvishandiso zvacho zvaidiwa, zvishandiso zvaidiwa kuti mwana ashandwe nazvo zvakataurwa. Ndobva tati alright, zvabviswa. Ndobva wachizoti mapuma mai avo havana kana chinhu, mai avo havana kana chawambori nacho. Mapuma kubva kwajereka kwamuri kutaura kwamukanhana kwamapumhawo mava mapumha maiwa mune matanga emombe mangani. Toda kuti kana tapedza kushanda mwana tozobatana tozoenda kunochenura mai avo tochikumbira ruregerero ndimukotsa njere. Tatina sekretari wedu angabva mudare rini achindonyorwa kana paine pendurusirira wanga wati mangona kuzadzisa kati ndikutaura hai nyaya yekuti akakupuma henguro iriani vari tu vaifamba vese nemwana vari tuyo. Saka mambo nekukupuma iko wakaita mambo kudei ngavandichenure ngekuti nyika paindaneti ndakaverengwa worldwide panewspaper paredio community muno mamambo Mutasa mudistrict yenyino yese kuzi ndiri muroyi wandiri kutochemawo kuti dai mwana wangu aitawo mwana wake what is it, but vakabatsirana vakashungurudza zvisingaiti. Idini tobva tati paindaneti mombe pacommunity court yakandisa kwashe uko mombe, munomu mudare ramambo Mutasa mombe, panewspaper mombe. Kutongondishungurudza kwacho ndichimbostroka ndichidini mombe ndoda 5 ndoda 5. Zvakanaka mambo. Ndipo mukana wekutaura. Uroyi uri kutaura kuti uroyi. Zita Julius Matongo. Uroyi uri kutaura kuti uroyi. Handisi kupaziwa pandakataura nawo uroyi. Mukati menyaya yemwana here, imwe nyaya isiri iyi here. Kana muri mukati menyaya yemwana, kwangu kutaura ndakataura pamberi pedare. Makauzwa here uroyi ichitaura. Kutongeza mambo. Handisi kutongeza hangu. Asi ndida kudzokera. Handina. Pamusoro. Makati rambo ya muroyi. Magati. Handina kuwati kuroyi. Magati. Chiri kuti ndaitoda kukumbira maona achisimudza maoko. Ndaachida kukumbira kuti nditsanangure zvishoma zvandaita patakasiyira nyaya yedu. Pandakanga ndichitotarisira kuti kudaidzwa kwataakuita namai kudare kuno kuti tipedzise patakasiyira. Saka ndipo ndinoda kutokumbira dare kuti tititsanangure zvishoma. Kana richinibvumbira titsanangure. Andonya inoda kuti itambe kutongo. Patichi? Inoda kutongo. Yakamangazwa nditi handiti vari kuti takavapuma kuti pajeke ndopanda kujekesa iti kuti tichida kuti togabatsirwa ndochida kutsanangurira dare. Banyaya ichitanga. I remember ndichitaura pasi pemutano kuti haunongedzi amwene uchiti muroyi. Handikazivi kunongedza Uchiri kurimemba kodinisa ndiyawa pasi pemutano. Ndichikutaura kuti zvauri kuita izvi kuti unoti musikana wayo akachema pasi pemutano achinongedza mai vake. Ndichitaura basa achitaura no, don't do this. Kana makangala we can say Uyu ndimai wako uyu musikana usaiti zvokuita. Mai uyu muchamuda ndikazokubvunza mubvunzo kuti iwewe pakaita zvinoitika kumwana uyu iwewe
unozoenda kumakara uchazoita kunani ndinobvunza iwewe zvaitauriri ndaizvitaurira izvi sezvo ndaizvitaura because of your attitude towards ye ambe chiti musaite zvamuita namu ambuya munhu woutaura kuti uri kubira pambera pochiti muroyi mwana munhu woutaura naye mumabhufezi mwana asitati muzukuru ngeya makataura ndikatopa example yekuti inini nditoshandiswa kuti mwana wangu anonoka kukura ndakuda kuzukuru mutoda mwana wakaseka kuti mamba wakuda kuti kuzukuru ndokuda ini akangona chiti mbuya ubvonga kwakokondibuya haasita muzukuru hatikanganoba tikuti isusu kagaisa nyaya yanyika iyi ini kutofungwa nanduza ndandofunga kuti nyaya yakadii yakatopera munhu une nhungu akatobara akangona but kana ichiramba yakadai so izvo ndatina kuti panapa kuti wana jerika wari pauya mama sekuru ndofunga wakundikana asi palast time patinopinda because ini my suggestion ndekuti I want kuti nyaya ipere pachiwanu ndepo hakuna chiwanu chakadero ndimi wekutanga ndinoti nyaya ipere inini ndinogara ndakataura guys ka muupenyu handisi kune vanhu vakangozvarwa vachinzi iye haazvari ine percentage inona percentage yemufetfeti ine percentage inotopiwa ukatoenda kateitwa itoros no uyu machances ake ekuti awane chinhu mwana i20% or i30% kana kuti chii ende chimwe chacho chine chitokonzera ndokuti anotokutaura kuti chiri kuti mwana uyu ka nhungu dzibve dzisabate inyaya yakati inoda kugadziswa nyaya yakati it's not always nyaya yekuroyiwa but ini ndoti guys apa nyaya yenyika iyi yakuda kuti all parties handisi kwamatongo kwamuchemwa kwajereka andika vanhu vese vari kunziva nechekuita nenyaya kwangwana yes yanguva yekuti vanhu vese ava ngauye panapa waite musoro pamwe chete apa tiite way forward that girl is suffered enough because haachazivi right now nyange ukamuchaya mbama iwewe utype unotochaya mbama ukamuchaya mbama anongoenda kupi kwaanotaura kuti ndachaiwa mbama plus uyabva abuda outside the marriage aenda kutsvaka mwana kunze and if your wife gets pregnant now omboita zvawakaita iwe unonzwa sei ukamona ane aenda kutsvaka both of us search waenda iyo wakaita une practical example handikanga chidaya ndikurambidza aukwana iwe tiri kuti pamusoro idai izvachatikuramba mambo chinhu chinonzi equality kana kuti gender equality ndizvo zvatikuramba zvokuti inongori kuzvipa mvumo iwo yekuti ini rega ndoteste zviri kunze ndinoti kuti right were in agreement nemukadzi wako wakabuda kunze mushamwa kuona dambudziko chimbotsvaga kusaita tione kuti ane problem ndiani makaita saka mukadzi wako nhasi uno akauya akati apambo imimi zvomaita chireka kuti nini ndichipruvhawo kuti kana ndirini rega ndiendewo kuna joni ngatimirira timoenda kuna joni hatisi kuramba asi ndoda kuzive baba wacho munhu wandiri kutageta ndijoni chimurume chijairi chirefu icho ndicho ndirichageta ndicho ndikosenzwa ndicho ndoone kuti ishuwa here kuti andibara kana akabara iwewo wabara kwako iye wabara kwako saka unoda mtuko ndiani iye wabara iwe wabarawo saka unoda mtuko ndiani pane usina kubara ipa papane paine usina kubara ndozvakuita kuti unongowanenedzerwa pane usina kubara mwana wacho vaarutaura vakaendere makaendere udini kuchekwa kuti mwana mwana kana aberekwa misha yedu yakasiyana
chese tine zvatinoziva kuti mwana wedu asi mwana wedu. Saka handiwesti mari yangu kana ndine chokwadi. Scientific proof. This is scientific proof. Yatinoonezva. Yes, iyo kushandisa yakanaka kuchiwana. Because kunonzi gomba rina mwana. Ndochishoni. Even knowing very well kuti mwana ndiwa baba waJohn. Asi unonzi baba waJohn haana mwana. Ndochishoni. Ndozondo inoyorutora. Concept yorutora. Yekuti inini ndatozi ngewangu saka ngewangu whether asika ngewangu. And you want to use that as evidence in court kuti ndakabara. But court nikitwa nayo kuti izoti ndewako proof enda ku DNA test nechi nemwana. Give us the results. Totaziva kuti zvishwa wakabara. Mwana wake. Because iwe utora ike word of mouth iyese baba. Haishandi baba. Isusu kuti isusu. Ndosanduti. Iwe ndokuda mbili lokati inini ndaraiti ndaziva kuti ndirisefe kuti ndakabara. Anditi isusu ndawo then prove this point kuti zvishwa mwana ndewako. Anditi totaziva kuti zvishwa musikana hondo yasarira kwani kwamatombo. Andika toenda kumusikana toti musikana uri kuti anditi musikana akati regai ndizvitsvagirewo wandikufunga kuti mabhuru chaiwo mabhuru chaiwo musikana anotobata musikana akatoita pamwiri pairi pakabva anobara asi chiokazonga chiripo ichi inyaya yekuti pane two things chimwe chiripo ndechekuti anditi chekutanga ndechekuti chinokonzeresa miscarriage zvinhu zvakadii zvakawanda. Unzwani miscarriage inokonzereswa one kana wakamboita attempts kana kuti kana wakaita abortion inokwanisa kuita long lasting effect mubody memunhu. Kana kuti kana wakamboshandisa matablets kana mainjections asingaenderani nechi pano mukadzi kuti wakazwa kuti aiswa chijadhero handiti imwe chinoziya loop ndizvo kana depo handika wobva kutozwa kuti paangobayiwa 2 hours after bayiwa wabva aenda kumwedzi. Why? Body yake haisi kukwirira nechi. Saka izvozvo zvinhu izvozvo panokwanisa kapaine chinhu zvakasangana nacho kana kuti charuramba achishandisa ataona chinokonzeresa chii azozoni ndochikuita sei ndo chinokonzeresa chii this thing. And then pamwe pacho kwakuuya nyaya yekuti paurume chaipo chaipo pane umwe urume wakatetepa zvekuti unozi uri wiki. Saka kana uri wiki pafertilization paya inotora longer than wababa waJohn. Iri because of chi mwiri wako zviri mwiri wako nemagadzirisirwa anoita chi zviro zvako. Pane umwe munhu anorara nemukadzi ka16 kuti azobate nhumbu neumwe anorara hafu nemukadzi kuti abare nhumbu yandobata dzimwe hadzibvi pane vamwe kuti kana atoisa nhumbu watoisa nhumbu nyangwe ukada kuimira mapirisi kana kumira sefe kana tanganda kuti ibve haibvi. Inokwanisa kuburisa turopa asi inobara basi. Neimwe yekuti munhu akamwa kokora chaiko yatobva. Kusiyana kuti kwenhumbu handiti maererano neti nemunhu wacho aiisa nhumbu neyatambira nhumbu zvinhu zvakadii zvakasiyana. Saka ndozvati madhokota anokubatsira kuti abambuka muri murume henyu
muri kubuditsa asi zvamuri kubuditsa nesimba ratotarisira riri kuita fall short. Ukazwa wakuru vachiti iwewe kana mukadzi ane nhumbu handiti uzi mwana unoda kusimbiswa. Mwana unosimbiswa nei? Haasimbiswi nemvuraba, unosimbiswa neubaba wakakora. Kusvikira kwazoziwo pamwe mazuva padhuze munhu akutanga kutomwa mishonga ichi inzira chimirai bambo chimirai. Asi unotozi mutemo ita sei? Simbisa munhu, simbisa munhu. Because vanoziva kuti ukaita kahwanika hazvinyatso kusimbisa. Chiwanhu chatodii chatotaura nazvo hachina chii. Madhokota anotaura kuti zvakwana kana kuti chimboita chiwanhu chatobhirivhesi kuti izvozvo zvinodii zvinodiwa. Ende kana munhu atoita nhumbu ane chikafu chanotozi ichi sasaiva ichidya ichi uda kugadzira mabhonzo emunhu uda kuita sei calcium ngaiwani. Uda kugadzira munhu wadai udazoda pauchapara ucharuza ropa rakawanda nechi imwa iron yakawanda. Handiti idya zvine iron zvakadii zvakawanda. Handiti ichi iadvise yana chirembo kuti chikafu chakudai. Asi kuchiwanhu isusu kutika titori nacho chiisusu tsenga chidzere, tsenga chidzere. Muchidzere mune calcium, mune chii mune iron kusimbisa chii kuti mwana mabhonzo nechii zvisimbe. Pamwe chinhu chidiki chamusiri kuita ndochiri kukonzeresa iwo this problem. Ende plus belief. Do you know what general belief yekuti inini handibati mwana ngamboita mwana. Unotoona kuti munhu autosvika mu 2 months or 3 months nhumbu yakutobva. Why? Yeah, stress now is now chinhu chamubrain. Handiti chekutoda manguva chakutoda counseling. Chakutoda counseling kuti munhu atodi abelieve kuti ndinokwanisa kuita munhu. Saka ngatisadii ngatisamhanye. Mudhara yekuti ngavamboenda kuna Gai specialist anoita nezvenhumbu mabonde, gynecologist maikanyenze kana kuti mati maikanyenze pamwe mamujairira andika you can change. Umboita kwarari kunombo mamwe magairi wombonawo zviri different. Usati pamwe pachoka unotombochinja for new things. Andika kana ufuna kubvunza kuti haideno tatombotika chimbotipeukana chimbotinipewo kuti umambodii timboonewo. Andika zvinobatsira zvisizvo. Isusu chatinoda toda chii? Toda kuti hondo ipere wakawanda. Tikuda mwana musikatukani mwana woitwa zvaka. Iwe wautomborana nemukadzi iriyo uyaziva kuti mukadzi ondorana naye asi mumbodana kwezva. Lazima yako uripi. Ile yangu usheka. Ko baba? Usheka. Mkomo. Uwezi hapa mkomo. Zvinhu zvomurika zvokuti unonongedzana nambuya mai vako unofana kugara kwaari wakandikite kunongesa koko pamwari yasikadiwa dai mukadzi wako kuti iwewe uchazondibatisa kuzi mai vako hadisi ndibatisa. Chimwe chinhu chandisuda why munonyanya kubhirivha kuti dambudziko kwamatombo musingabhirivhi kuti kwenyu kwacho unobaka wana here Kuri matwinzi. matwinzi mangani Awandisi. family wakambobvunza here mukoma mukoma ndiye ega mukomana mumba mavo mukubarwa nebaba wako. Siti nefamily. izvakaizwa muchemo kana uda kubatsirwa enda palevhel ukaiti attitude muchemo haubatsiri ukwana zviita zvese tutora time yakareba tunyasa kuona problem yaya nenguva. How can we assist you and how todii
kuti iwe ugare zvakanaka, mukadzi agare zvakanaka, vana mbuya vagare, paite peace apo. Ndakupa example izi. Wakamuzviona here kuti kurara nemukadzi wobva kuona, wobva waita feeling yekuti munhu unoita hangu zvokuita, asi munhu haasitomboda kana kuti haatori pano. Zviri kwanisika ende kakaona kachinji izvi, it puts you off newe wacho kuti ndinombobvunza vangu panyaya yechivanhu kuti zvinonzi munhu akarova mai akatuka mai unotiza bodzo. Ngatingotore situation yemusikana wake wachiita zvawanga wachiitira mubereki, zvinoita here kuti wabva kuita zvinezvi zvezvi moenda morara kumba mobleswa nelana tiri kuchiwana mabva kuti mbuya ndorutadza kuita mwana, mova maenda kumba mamafukidzana nemusoro mova maita bonde, munobva kuti bonde rakakomborerwa here? tiri kudzoka kuchiwana pachivanhu chako ndokuga pane zvinouga pasita peace yekuti mwana uyu asi ukureketa namai nemurume wake. Kana usina kugadzira peace uko tinogona kupedza because you can't tell me kuti maika kupesa kutaura nemwana ane problem 2024 akati ndinotoda kuya kusungirwa kuna mai unoenda saka kuchivanhu hatisiona paine chinhu ndatoona mai vacho kuti vakatosungawa vanombosununguka. Handimbosununguki changamire, ndiri kurwadziwa. Ndozvandaona. Ndakatambudzika zvamakaona mudarezi. Saka tinodzoka here kuti mablessings anouya pamusoro ndosaka muwana amayo chingomira ndosaka ndashikirira ndakabona it's wise for this court kuti tidarikewo tidaidzewo najereka, tidaidzewo namatongo, tidaidzewo namuchema, tidaidze vanhu wese toisa musoro pamwe chete, then we try new things tiende mberi. Boze already karamba iri atezvara naamwe naamwe nemukwasha nemwana kwatinoenda baba mukuru pane kwatuenda panobatwa mwana muratidza kuti isu tiri kuti mai ngaatsunure mwoyo, mwanawo wotsunura chii ende kuti mai warini ndekuti why mwana asunga mwoyo kusungira mai vake mwoyo wakadai without any proof chaiyo kuti mai vangu ndiyotadza kuta mwana, why mwana asvika pekutora stanzi yainayo vanhu vanoita maprofiti nen'anga vanofunga kuti zviro zvese zvine anokonzeresa zvisiri natural. Vakawirirana vari baba namai vanenge vashata because uona chimwe chienda kutona kuti bwe chakuitika uyu watoenda kuwedzera stress more kumwana wedu zvakanyanyisa. Why? Because obviously mumba chituko chimwe chahamo chacho kuti ini ndiri boy noona uyu ndani mwana akatomboudza munin'ina wake kuti muchema akati ndaane mwana, mwana wangu musikana, iye mwanukadzi wake akaudza munin'ina wake kuti muchema akati inini ndaita mwana kunzoku, saka iye mwana wangu achiti saka ino muchema zvaane mwana kunzoku, saka zvino ndichaita sei? Saka ndakutotambudzika apa zvakadaro chekutotiona inini ndiri bo ndiwo tore dambudzika kwenavo. And the next thing muzwa makunawedza, the next thing if you are not careful mwana yenyu anocommita suicide. Nondodini baba wacho uyo rapo ndati mark my words, if you are not careful mwana uyu anocommita chii. And why ndiri kuti anocommita suicide, musi uyo arikutaurwa namuchemo kuti ashamwari nendipanapa zvakwana ndakuda kunza mukadzi anobara iwe chita sei chidzoka pamabwei
nemamiriro akaita zvinhu mwana kwekuenda haana kunze kwekuita udenga. Munozakutaura mukuona pisha ndozokutaura ndakaiona kare. ndosaka nditi mbuyaka nababa for now let's forget about the past. Ngatitange chinhu chibai baba vangu when I'm with you, let's start this thing as fresh. That's it. Muskana Meo, she's in hell. I don't jail. Is with you right now. Where is she? I'm broken. Huh? Yeah, I'm telling you. Let's reduce this case. pane imwe futi chumba ndanzwa uyu wane orange anonzi muchema anonzi matongo relationship yacho yakamira sekuti ari uku ende ari kuda mupambo. I think panorapikwa kuti vana baba avo paone kunzi motive yake inoti arambe ari kune mukwasha achiopozana newekumurwa kuti wabatsirane imbori kupi iri kubva kuti motive yake inoita ari ende why mukwasha ari kumutrasta iwe udarika tezvaro wake chaicho akamubarira mukati asi kukautana kuita tutaone tokumuonesa because iweweka kana takuitarisa kuti tiita kuti you are part of the problem. chiri kuti ushaye nyadzi dzekuti unoende mukwasha rumuzira na mukoma wako chi instead of you kuenda kuna mukoma wako na mai guru mototi mai mukoma na mai guru kasingatida inini kutofunga kwandanda dai ndandini zvadaita ndaitoti it's high time mukoma na mai guru ndadi ndauya mukoma na mai guru mukwambo unyaya dzake chaidzo pamwana wedu ndeyakati ndiye unoswera ndikuti ndiye anoswera nemukoma asi motokwandana uyu kunyakuzana mukwambo paarikungoswera nemukwambo warimbotaurei mukwambo arikusuka mukoma wako mukwambo arikusuka mbuya mukwambo ariponyenga kunze autoshatu kuti akanyengera mukadzi uyo wane mwana akanyengerwa ndiyo pamwe akanyengerwa ndiyo zvekuti utaurei Nasati anaye. Patungozifunga uri no mwana musikana. Think about that. Ini ndikatokona kuitita mwana wemusikana. Aindo inini akana ndinozwa kutambudzika chete. Ndenda kuona mwana wangu. Ndenda kuona mwana wangu pane zvuri kuita izvi. Ndinawo vasikana 4. Then ndikaona mwana musikana ari kutongoita zvari kuti vachiitika. Ndobva ndafunga kuti dai angari wangu achapinda mudhisi icho chaitwa zvakadai. Saka I make sure ndinoto make sure tagadzirisa that we have put to end that abuse. Azviiti babambo. Asaka chiri pamukwambo simba ndacho. Ndisana kuba mukana. Tichiri kunoku. Buzika chimwe chacho chatofunga. Uya mumatongo efoya nemabhenguruni. Umwe matongo so wemabhenguruni efoya umwe. Ekulipiyo. Iye angene nyaya dzacho dzekuenda kuti kwa futi achiombera unoboya umwe wemafuti uripi ndinomuda munhu yeba because chiri kuitika chaicho mamatongo musha mamatongo chaicho murumboenda naimba chaicho hapana kuitirana bane zvakadai. Saka nyaya iripo chaichaiyo mukwambo aenda kopirwa mukati mweene chena uchi problem. Yes. Pamusoro chakamira mwada. Musi wa 31 December 2024 ndopataina maposachera kuba kwavo. Wakanzi wana matongo ngana mese semhodzi dzese. Kana mazongana mese totadarire nyanja chavana baba.
Waneka mdala kadiemo kana mutasa mukuze ngobe. Zvakataurika. Sanoti mazongana kana kuti amusongana ne. Kana chero. Kuti mese ndokudai nwakunda wimese. Takatoungana kwa Manyarara ko zvikatoitwa. Bati murume ali nyaya. Achatipa anza yekuti mwana asita Kuronaka zvakuweza kutaisa toedza kutaisa nyaya seisi kumira mamiri edu kunongoita haisi normal panyaya iyi tine umwe matombo eyainotoendebweyo angani nyaya dzangaonetsana futi aenda kumba kwemunhu akukwira muchikuwa kutomemba achiombera kuchikuwa chekwamatombo akavhunguru akatika zokuti urumboita zekuyo kubva ipamazaya nyaya yakabva yapera asangari kuombera kuchikuwa chekwamashita achitokwira fuya tikutorokabika dori rinobika dori reiyo pamuchapazimbabwe saka ndozvakutoraka kuti mukwambo unaonera mukwambo unaonera mukwambo because unokwanisa kupindwa muhondo dziri dzani dzako kana kuti unokwanisa kushandiswa muchinhu chisinei newe. Wana matongo wadiwa wambo wasiya wana matongo wapedzi nyamu dzani nyaya dzawo dzana matongo because problem yako iwewe yaenda kuiswa paagenda yezvishupo zvekwamatongo of which is wrong. Zvamusika munisa mbuya munokwanisa kuzvishamisika makutaurwa kuti zvese zvomuri kuita izvi dambudziko chairo chairo riri mumusha mamatombo gadzirisai dambudziko renyu. Mukataurirwa Wakagadzira here hapana chakagadzirwa. saka sei kwamba asi kubhirivhoni zvakataurwa aura pakati mbuya ivi makataurirwa kuti problem ndiye kwamatombo kuda kugadzirwa chakachakati why problem yesu kugadzirwa kwamatombo sei wana matombo problem makataurirwa kuti mune problem why musuri kugadzirisa problem makataurirwa kuti gadzirisai makuti ndanganangana nemukunda jereka asi munhu asi mukunda matombo kwamatombo hakuna vanasikana Ndiri muzukuru jereka mukunda mtuko. hakuna here kwamatombo hakuna here vanasikana munoona nyaya ike makuikwidza kuikudza kuenda kopfuura zvainofanira kungaita ichiita makuunza vana jereka vana mutukwa vanani vana mukahanana vanhu vakuya mukati menyaya iyi wawandisa munozaduza wawandisa vanhu ava nyaya inozokuremerai kumberi ikabuda zvisizvo. Alright, ndoda munduwe machira. It's just my stupid imagination. Wamuka musikana wawani mwana. And then Jota hana kusukirwa ichoise yake hana kwenda kusukirwa asi wani mwana tichaita sei nemazwi yatuta wamuka mwari waona kuti kandipindiri ndikurakidzei simba rani ramwari ndirakidzei simba rani wobva wamuka musikana wani chii wane mwana muchati mwana wabvepi uye kutarisa maoko zvaanoita kuti rukudu wakadaisa ndikuti wabuda mwana wazvarwa mwana ende fushua mwana ndiwani ngewani andisi moa machifunga kuti chamakaita chii chazokonzera kuti mwana adii achibara hapana. Saka muchaita sei nambuya uyawo nasekuru uyawo wamaa muchiti inini ndiye anokonzeresa
because kuuya kwemwana ka kuchanakidza muzwa asi kuchashuwisa muzwa wangu ndiri kuchadii kuchanakidza asi kuchadii kuti because mwana apo munhu wese achada kuziva kuti mwana azobvepi nduti kana tiri vanhu vatema ka pamwe pacho ka ngatibhihevhe sechii vanhu vatema kana tiri vamanyika tinoziva pekutangira toziva futi pekudii inini kuchimanyika tinoti mukwasha anorespekta ambuya wake ambuya anorespekta mukwasha muroora anorespekta tezvara wake tezvara anorespekta chii muroora babamukuru nebamukuru vamunini ndochii ndochimanyika icho because kuziva panoita ini mukwasha kuna ambuya mwana wake anozi mwana wangu patukwana mukwasha wakumidzana namai wemunhu wakufukidzana nagumbezi nemusoro every night wonongedza kuti ndiri kuraka zvangu chimunhu icho ndiri kuraka chimazuvano ese asi iwewe ndotondikanganisira asi chinhu chorutapirwa nacho magumbezi ndiye munhu iyeyo dai asiniye munhu iyeyo unoda kutapirwa nei let's behave like people Guru wakadini zisina mazinga zitusirwe. Ndiyo ngumwanga mukontribute more unampasha daide more power ikuta kwa against mbuya pamoiro because you see you just want to know because I want to get be noted on it munhu wese suspicious now relationship yenyu yakambomira sei can you explain us so that is good yes zvakanaka aisotuta mona pamwe we are not blaming you kana musi itai free kutaura zvamunoziva nezvaunofunga because isusu patasvika right now takutsvaga zvese zvese kuti tione solution tione answer kune chii kune problem zvakanaka ndezvekuti ndo waidzosa Julius zvakanaka kuti ava ndo waidzosa kepiri kwangu kutaura ndakataura kare kumashure ndakatosumuka musina kusimudza ndosimudza ruoko ndikataura asi ndichibudisa pachena pokuti havakuwana mbuya ndipo wakabva wana mbuya wacho kuti ndakaisa pachena wani zvese tidai ikoko kwese hakuna mugano ndakatoisa hakuna dambudziko ndichimisikidza pachena inini riri dambudziko uye asati auya mumusha kunoroorwa nemwana asati aberekwa ranga ririmo dambudziko ririmo kudaro kufambirwa kwenanga aripo mashure kwachona chichivaona Julius vakaona Julius ivo vavo ndo vanodii ndo vanotiri tese paipo pachiita mugunduma kuti kana tese tinoziva kuti mai avo wakazoroorwa mamatongo dambudziko iri rembereko ririmo mamatongo it means kuti dambudziko handiye akauya naro kubva kwani kumusha kwakeba andika then toza ichita question yekuti then why mukwasha aroramba ari kubhirivha kuti aiwa munhu ndiye ane dambudziko but dambudziko akaroora mupambo dambudziko ririmo muchii ndizvo kaJulius akaroora ririmo right ndikataura pachena kuti wakuru inini ndiri number 6 mukomana pafamily yamudhara right wakuru kwandiri makore acho wanga uri kumashure ndindakatonzifambira ndiri mwana mudiki ndiri mwana wechikoro fambira chii nhauya ndafambira zvese iwo wakapeta maoko waita sei wakagara right ndikasvika pandakasvika ndiwanga waripo wachona mwana akatokubatwa pamaoko ndiwanga waine matambudziko achona pa6 months wanga usikafudziwa naofa sei kwacho munhu wacho bvaita sei mwe wacho bva afa futi right risati rauya dambudziko zvino pandaitaura zvese izvezvo kwakuri kubudisa kwakuri
kupunga uye kana kwakubudisa pachena kuti uye aona kuti ndosaka tati anoona zvinoita Julius kana chinhu chakuda kuti chipere chinaka handiti chinonakidza iwo waona unga wanhu isu vari kuti solution iri pana Julius handiti wanhu wakuzokubhera but wanhu wese mweya mwari ati solution yangu iri papi because wabva wataura Julius wekuti dambudziko rakanga ritomboripo ndini ndakarifambira rikapera which means kuti ane solution ndiani akamira zvakadaro kutaura kune vasingaandini baba wemusha wakuru kwandiri kana wari kundipandukira padere mwana kuti iwe wega ndiwo uri kuti iwo mwana ngaaite sei ngaarapiswa tanga pana baba wacho newakuru waari wese right ini ndiri kwangu ndega kuti mwana ngaarapiswe ngataro kwangu unoenda ndautopedza nguva kamuswe ndipe ushe sakati ndikuda wana matongo wese kana paine nenyangwe nevasikana ngauye baba titoite chinhu ichi chiite sei chipere uyu mutoda kuti mukadzi aite free uyu mwana aite free uyu mukadzi aite free ndo zvatikuda because zvimwe zvese zvikuita guys ndinoda kutoreka kutukwa nemwana wawakazvara kana kunongedzwa nemwana wawakazvara kuswera mai unochinjaiswa n'anga 10 uzinasi ipapo anda kaizi musazvitore simbo izi musadaro ndosaka ndati Mr. Julius inini chandafarira chete baba ndechekuti inini ndatoona pictures kuti akana musi wari kubvunza murume ndebvunza murume webvudzi hombe nguva kuti ari kupi uyu ari kupi handiti is because nekadire kanoita nyaya dzechivanhu ka murume uyo aifanira kugari pana and I'm surprised why he is absent from here handiti saka inini dzikisai makomona anodzwa uripi nasi Mambo ngasasa pedzi nguva right Julius ndakumbira bambo imimi uye bvudzi hombe Julius wana baba wese nana tete vanokwanisa kungwari kuti matinyorera mazita acho esa vanhu wese wauye panapa tiipedze nyaya let's finish this one because bambo azitaure chingwa haisuda zvese zvamuita nyaya yaisumboda zvese izvi haisuda zvese haitodi asi relationship yamai vabereki nemwana wavo inini handizii nezvayo tati Julius atika iwewe badzi atika zvakataura izvo zvakakwana zvatukuda uyu mai uyu hatichatomubvunzi anything autanai because iyi nyaya iyi inyaya yekwamatongo ndichakamira ipapo ndeyedu yes ndo panokutaura kuti wana matongo fana vakutochikani mirai kana tapedza munozwa mwana matongo wadi wapedza taakuenda next yekuti mbuya uyu wakanongedzwa taakudhira nayo ichi separate nyaya then toenda yekupedzisira reconcile madifference amai nechii nemukwasha tibatsire mwana kuti zvinhu zvake zviite sei bambo kana makaita history handinga munoziva inonzi splendid isolation kuhistory yekuti unongoti wega hauna waunochema naye hauna waunokumbirana naye hauna waunodi ndo situation iri mumwana uyu saka tikutika vanhu buda imomo musplendid isolation dai imomo handika ngationane let's find each other tikanzi ngatange futi tuwane
I'm telling you, mbuya zvandakutaura ndaitanga ndikutaura zvekumberi zvakaoma sei, asi ndakutaura baba munikazi ndataura adi you understood my point. Yandakutaura kuti tarisai, look at the girl right now. Pari izvizvi look at her. Kuti ndasakanzi pari izvizvi zvisva. Iye wekuti handingomusiyi, ndicharamba ndinaye, ndakasiiro parangu ndichitambudzika. Aiwa, uyu chikuti ati handimusiyi inyaya chete. Uyu akutaura kuti mese munoziya problem wana matongo munoiziya problem pamwana wako. Asi tikuti uyai tisolve nyaya iyi hamuzi kuona kusolva nyaya. That's why we have to know wamwe wacho vari kuramba kubatana neuyu ngavauye apa kuti uyu wataura solution this thing chakamboitika chikagadziswa. Uyai apa tiite chinhu chigadziswa. Tichaenda kuti pane umwe mwana. And the reason why muna uya kutika no ipi mwana wangu ashudini handimusiyi is because fault munhu wamuri kupa fault namatongo handiye munhu ane fault pa fault namatongo tikuiziva ngatigadzise fault yedu ndosaka munhu namatongo wepa panapa musi weSaturday totangira ipapo then from there tochiita gear up tobva ipa kutenda chii topedza nyaya. Ngatiti 28 no problem. 28 ngati 28 izvo zvimai zvatoita pamwe katasvika pakadai ndepekuti kana tati uyai asingauyi tinouya kokutora. Kana tasvika pakadaiwo kana usakauya todii toenda kutora. Anjo kati 28 zvakataura mbuya tichitangira pati imidorwa taakuti tiipedze